Musiyano wemari nenguva ndokuti mari ikaenda inotsvagwa imwe, asi nguva inenge yatodarika. Unenge wafanira kumirira imwe nguva ichauya. Wochishandisa nguva ichauya kugatsa zvinhu zvawafanira kunge wakaita panguva yakadarika. Instead yekuti uenjoye nguva ichauya, wakuishandisa kukavha bande rawaifanira kunge wakagadzirisa panguva yawakasiya ichienda. Kana watone 50 years, watone 50 years. Hazvisiri nyore kuti ugadzise zvinhu zvawakatadza kuita uchine 20 years. Chinhu chinobira vanhu nguva zviri professional mindset, mafungiro. Ende regai ndigare ndakuudzai type yemafungiro anokubira nguva zviri smart ende zviri smooth, nguva ichitoenda, nguva ichitorova pasi. Number 1, hanzi ndichatanga kana kuti ndichazoita ndava ready. Wangu unogona kusazotombofa wakaita ready. Ndazoita ready rini? Kufamba kwenguva hakusiriko kunoita kuti uve ready kuti utange kuita chimwe chinhu, asi iwo ndo unofanira kugadzisa zvinhu nekuronga nguva yako kuti uve ready kana kuti ugadzire mukana kuti utange kuita chimwe chinhu. Number 2, hanzi I'm waiting for the right opportunity. Ndiri kumirira mukana ndobva ndaushandisa. Unoziva kuti makore 15 anotevera unogona kutarisa kumashure wotoona kuti pane mwe mukana yakawanda yanga itori pauri yawakasiya ichienda uchiti wanga wakamirira mukana. Mukana haungouyi wakagara, mukana unofambirwa, mukanwa unogadzirwa, ma-opportunities anocreatwa. Ngatimboonesanai life. Unoziva kuti ukaenda kuma-big companies kune madhara ari kureceiva pension 62 years asina kana chinhu, kamari kepension ikako ndo kega kaatori nako. Madhara iwawo ukamapa 40 years back kuti takupa dzimwe 40 years idzi dzokera kumashure ugadzise life yako, uchaona kuti vakawanda vavo vanogona kugadzisa life yavo zvokuti inotorongeka. Vanomira kuita zvimwe zvinhu zvavaiita, vanomira kutamba nevamwe vanhu vavaitamba navo, ende vanomira kuenda dzimwe nzvimbo dzavaienda vachiri vadiki. Vanomira kuita zvimwe zvinhu zvaivhara madziso avo kuti vasaona mukana. Pautori izvezvi patori nemikana yakawanda iripo asi hausi kuiona. Ende mikana iyoyo ichazokurwadza makore anotevera. Number 3, hanzi I'm too busy. Ndakanyanya kubatikana zvekuti handina nguva. Wangu, ukazoenda pa-UK apo, woona vanhu vari kushanda 3 mashift pazuva, kuti apedza 6 hour shift oenda kunopinda pane rimwe basa oshanda 6 hours, ozoenda kunopinda pane rimwe basa raanoshanda 4 hours. Uchabvaona kuti nguva yautori nayo iwewe yakatowandisa stereki. Life ikanganyatsa kusapa tight chaipo ndopanokuti kozvandaitambisa nguva nhaimi. Saka nyatsa kuongorora kuti hauna nguva zvechokwadi here kana kuti ungoriwo munhuwo zvake ane husimbe. Number 4, kozoitawo vamwe vanozvitemba asi ini ndogona kushanda under pressure, ndichazozvigadzirisa mulast minute, mukupera kwegore mundofuti dhatadhatata zvese zvinobva zvabhalanza. Apa usizive kuti pane rimwe ziproblem rakatomirira kukuisira zondo kuti pfa. Pane rimwe zidambudziko rakamirira kukuisira handbrake kuti shwe. In fact haisi handbrake, itori choke block inokumisa kuti ndi. In short, ndirongoti kuzogadzisa zvinhu nekuzobhalanisa zvinhu mulast minute zviri very dangerous, nekuti pane zvimwe zvinogona kungomuka. Chekupedzisira, hanzi I still have time, nguva ichiripo. Vamweni vachiroorwa vachipindawo marriage, iwo uchinakirwa zvako nemujolo. Vamweni vachitengawo mashares emakambani. Vamwe vachizvara vana vavo vachivarera nguva ichiripo. Vamweni vachidzidza mabasa nemaskills manyowani achazovabatsira mangwana. Iwo uchingotendera zvisina kana staira. The moment ichavharika mukana 1 wawakatemba, the moment icharamba dhiri 1 rauri kutemba pa last minute, unongatsoona kuti hautsitsotsi. Time yawaiti unayo ka hauna. Zvakamfana netimu rangu unotaura kuti tiri kumirira economy kuti inake itange yagadzikana. Unoziva kuti mulife munogona kupinda mune rimwe zifezi kana kuti zistage rekuti wega unotoona kuti kopaipa zviro zvavo zvakatorongeka 1. Paya pandaiti zviro zvakaoma zvava zvisina kana kutombooma, iko zvizi ndo ma1 chaiwo. Zvakawanda tingataura hedu, tingaseka hedu tikadii, asi timu rangu kutaura chokwadi handidi kuti muzodemba, handidi kuti muzoregreta, especially machembera makuma old age nekuda kwenguva yamunenge makazvitamisira mega, muchingozvivaraidza nepfungwa dzenyu muchizvipa maopinions anokunyengedzai ende anokubirai nguva zvishoma nezvishoma.
usamirira kuti ndozoita ndava ready. Prepare yourself, utova ready kutanga nhasi. Usamirira kuti ndakamirira imwe opportunity kana kuti ndakamirira mwe mukana. Ma opportunities anogadzirwa chitotanga kufambira nyaya dzacho. Ende usazvinyengedzera kuti ndichitori netime. Shandisa nguva yanhasi as if ndo yega nguva yawinayo, ndo last minute yautori nayo iyoyo. Zvichakubatsira mangwana. Tosangana muchikamu chinotevera.